Hello people. My name is DJ Sparks. Tiri panapa pa tinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo dialogue with DJ Sparks pandinotsvaga tarena ndichimbokurukura naro. Muzora nhasi ndina Gracious Tole. I think Gracious Tole kune vanhu vanoteerera music, vanoteerera good music, vanofanira kunge vachiita se vachimuziva. Ini Gracious natanga kumuziva kudhara ane makolabo akaita ekuti pandakamanzwa ndakanyatsoona kuti why maZimbabweans sometimes achiblutika tarenda. Saka ndaona zvakakodzera kuti ndinge ndakagara naye panapa tichimbokurukura timbozive more about Gracious, because Gracious ane makolabo atakanzwa. Ane kolabo yakaita na Trevor Dongo, ane kolabo yakaita na Toki, ane kolabo yakaita na Prince. Izvezvi zvisongo yake iri kupisa isongo ikolabo yakaita na Prince. Vanhu vanoteerera gospel zvekudaro, vanoteerera good music, I'm sure kuti vanoziva zvandiri kuedza kutaura panapa. Saka ndichange ndinaye, ndichange ndichikurukura naye. Saka muri Zimbabwe ndikurukuridze guest wangu muzora nhasi, Gracious. Thank you so much, DJ Flavor. DJ Sparks. DJ Sparks. Uri Gracious? I'm alright. Makadiko DJ Sparks. I'm good. Muri Zimbabwe ndifo muri kuona mwanasikana kuti ipombi imvura. Are you married? I'm not. Oh. Kana pene munhu asingazivi kuti mbabvu yake iri kupi, kana pene munhu achitsvaga mbabvu yake out there. Ndona ndakagara pa next nayo panapa. You know, muZimbabwe muno mutoita problem yekuti kana kuti maybe dai zvinhu zvakagadzirwa naMwari kuti unongoziva kuti mbabvu yako iri kuchinhoi. Tisapedzerwa mari dzedu tinoona tichisangana nawo. Takangonanga kuchinhoi ndangotora mbabvu yangu. Saka kana pane mumwe munhu ari kufila kuti mbabvu yake iri panapa, I think ndiyo ndakagara nayo. Ndinoteerera music yako kubva kudhara. Okay. And uri vocalist ini pa top 10 yemavocalist andinawo muZimbabwe muno ndokuise papo. Thank you so much. Wakaipa unogona singaite. Chii chakaita kuti upinda music industry usiye zvimwe zvese utange kuimba? Okay. Chakaita kuti nditange kuimba ndongoti kungobva kuchechi, background yekuchechi. Alright. Chimotivatewo nevamwe vanhu vanoimba. Alright. It's just motivation from other people. Alright. Yeah. Ndanatangira kuti tingoti fair pa music, but I think zvigona kusawa fair kuna vamwe vanhu vasingakuzive. Maybe wakamboudza ka short background kanoti Gracious ndiani, because ini ndangotangira pakuda kuziva zvimwewo, but vamwe vangona because ndoziva zvinhu ndokuziva. Saka vamwe vangoda kuziva ndanombodzi Gracious ndiani uyezve akakurira kupi. Okay, first of all, DJ, thank you so much. Tongokuonerewo pama-TV kuzvishava noku. Ini ndinonzi Gracious Tole, ndiri muimbi wegospel wari best kuzvishavani. Alright. Ndakatanga kuimba 2019 nemakolabha mamuchitaura aya kubva ndazocollaborata naPrince Chikwida this year. Musamutore nhando. Wasaunudza tobva kushavanera? Ndatobva kushavani. Aiwa, unowana chii unofanira kuuya kuHarare. Okay. Because hamene zvinongoitika vanhu muZimbabwe munomu, vanhu muHarare munomu. Patange pandakasabotage wakambokaona ndingasabotage kuti saka chanchita kuti iwe wandika music yako itenge kunongopinda muvanhu. I think inyaya yelocation. Hamene zvinoitika kana makambozvionawo kuti kana munhu uchiimba uri kumaoutskirts. Yes. Panenge kunonga kutambirwa kwemusic kana itika so. Anjogadzira kutorema. Wambozvionawo. So I think unofanira kuti kurelocata kuya kuHarare. Ndakambotaura na kana kutonyepera vanhu kuti ndakugara kuHarare. Ndine munhu akambozviita zvakashanda but anonzi Buya Pearson. Buya Pearson wakatongoya wakazviita munhu kuHarare. And that strategy yakashanda because hamene maitenda nekuHarare kunokuti vanongoita vanosapotana. Ndasuppose wanzi unobva kuHarare. Kweiwo vanhu kushavana kukusapotera music yako vari kuisapota sei? Vanhu kuzvishavani ndoda kuvaappreciata kubva nditange kuimba vari kusapota. Alright. Asi ndizvishavani tine one radio station. Alright. Saka zvinozorema kuti music isvike kuvanhu. Alright. Unlike Harare kwekuti tine mapodcasts, tine maradio stations, vanhu vanozivana, vanhu vane malinks. Zvasiyana nekuzvishavani. Alright. Ndikuibabata because muno muHarare muno mune ma-national radios ekuti even kuzvishavana kwasakunzwa, munhu ari kuKwaMutara kwasakunzwa, but kuzvishavana ndi munongo inenge local radio. Yes, it's local. Alright. So I don't know kuti muchapashafambisa sei, but ndakaona unofanira kurelocata
ouya muharare. I don't know kuti zvinhu zvinomboitika panyaya idzodzidzi, but ndakaona kuti vanhu vazhinji vanenge vachimba vari kumaoutskirts pavanouya kuno kuharare vane kasapotage kavanombowana. Munewo sapotage yamuri kumbosangana nayo here muindustry? Handina yakawanda, kungoti masongs angu haasi kukwanisawo kusvika kuvanhu vakawanda, zvinoitiro zveredio station izvezvi. But kuno kwacho makambotry here kumasubmit? Ndandisati. Alright, almost ndanga ndisati. So I think ndo pakufira madhiri ako chimbotry kusubmita momboona kuti zvinofamba sei. I am sure kuti kune maprograms egospel kuna every radio station, Star FM, Power FM, mofana mbotosubmita ikoko mopa vanhu mamusic. Okay. Vanogona kuridza boys vakadzi vashoma vari kuita zvinhu. Ndizvo. Saka mofana submit ikoko, but tisatawanza idi kumbotaura. I think unofana kumbotorerawo kana ka number 1. Right. Hamuna kuenda maridhi mandini? Handina. Saka mona kutorera akapela vanhu vambonzwe voice rako. Alright. Vamakabata vakashanduka mambo, kweni ndini ndadini, wangu upenyu huenda kumawere. Ndini ndatadzei upenyu wangu ovava senduru. Kweni ndini ndadini, wangu upenyu huenda kumawere. Kondimi mdzimu noyera, inga munoturura mutoro inorema. 4. Shumba yerudzi rwaDhavhidha, uye mutisunungure mambo, uye mutisunungure mambo, uye mutisunungure mambo, uye mutidzikinure mambo, tidzikinure mambo. Ma1 tsando dzenyu Maita basi. mune Zimbabwe ndopfa mayatsonzwa vhokari mambodisi varanga tichiitwa. Mana kuna mwana anodeserva kusapotwa muZimbabwe muno, matofana kuti tisapotane music iende kumberi. Ndo vanhu vatofana kunge tichisapotawo kuti vaende kumberi because chipo chiripo. Alright, saka machallenges akusangana nawo semusikana kana semukadzi ari kuita music ndapo? So far ndina machallenges. Hauna 0-0? Andina. Kustudio maproducer asi kusoftware? Kari. They are very professional. Sure. Tembo zvinzo sati atanga kuimba kauchitofunga ndozviriko. Asi kuda vanhu vacho vakafa. Kana kuti kusisina vanhu vacho. Kwanodaro? Kusisina. Chimbonorowa namba wanenge simdanzo. Akaenda kusimdanzo kwana wewe mune Zimbabwe. Ndobheja haambotadzi kunyengwa, vanhu vacho vanonyenga kuzimbabwe. Saka maybe vanhu vanorekota gospel vane umwari uri mawara ndizvo? Handizvo. Kana one? Kana one? Chimbondudza maproducer wakashanda nawo? Okay, pana anonzi Master Flex. Alright. Deco? Yes. Deco? Yes. Alright. Takasenda mafiles paWhatsApp, ndoita zvepaWhatsApp ndikushanika. Saka unongosendawo paWhatsApp. Hamuonani nawo maproducer? Asi muchitotaura pafoni papo, muri sei my sister, ndotaura zvezve. Ngatipushei. Deco nani? Shalom Studios. Shalom Studio. Master Flex. Allen Keys. Na MOD. Alright. Kuona makumbi amusana mambosvikawo makamborowa mangoma ikoko? Makumbi ndakamboshanda naye paWhatsApp futi. Asi arina kuzobuda project yedu. Kuenda? Ranga riri Redeem. Saka akazonditi song yako iri kufanira kungobuda isiri paRedeem. Saka rega ndizokusendera mafiles acho. Uzoita song isiri paRedeem. Right. Ndopakaenda kukaenda. Ndichazononoka. Right. Ndafunga kuti pamwe maybe producer wakadaro mama. Producer bwati ziki wakaenda bete ndoko kaenda. Alright. Saka namushanda nepaWhatsApp because kuti vamwana nonga vachiona vari kunana bhindura vasingazivi kana vasina mari yekuti vauye kuno kuHarare vashanda nemaproducers avanonga vachibhilivha mavari. Kana muchiti mushanda nepaWhatsApp mune mushanda sei? Chichine chimboyatsoitika, chimbotitsanangurira process yacho. Okay. Kana tichanda paWhatsApp tinongotaura naproducer. Ndoda song yakadai, so unotosenda voice note uchiimba okugadzirira beat racho. PaWhatsApp? Yes.
Unotosenda unongoimba sinoimbira waita tichitori kuna WhatsApp so obva kugadzira beat yes ozoita sei ondisendera mafiles acho ndorekodhera kuzvishava nendomusendera omaster ozondisendera song yacho saka zvidhurire hazvidhuri zvakangofanana nekuya kuharare zvitori nani its cheaper na technology yakanaka nayo diwe tasingazvizive izvo taifunga kuti maybe munozosendera mamwe mazi email mamwe mazi file mhino zvamunema maita mafiles acho alright tasingazive saka kuri vati ladies and gentlemen kana pachinge paine wada kuimba kuna bhindura ari kupi asina mukana kuti aye kuno kuharare kana ari kubeit bridge anokwanisa kutaura naproducer wake ari kuno kuchi kuharare then vachinge wataura otumira mafiles orecord then producer omixa song yatobuda chi zvakanaka saka macost acho manje amen producer wako wanongoinayewo kushawani anokubhadharisa futi uyo okubhadharisa futi so ani kuti kazviwandere aiwa zvizowande because ukucalculate futi netransport yekuzoya kunoku nepekugara accommodation saka kutosenda mafiles its actually cheaper alright kwewo haukwanisi kuuya kunogara kunoko here ndinokwanisa asi ndiri pabasa ndikangowanawo basa rinondibvumidza kuya kuno kuharare yes ukonongoti pagraft yes because ndinoona nge ameno zvinoitika ameno pamwe maybe ndinoona zvisiri izvo muri Zimbabwe kana pachinge paine akambozvinotisawo zvekuti kana ukaita maworks especially music ukashanda uri munomu muharare munomu pane angakutambira ukaunoitwa nevanhu vari munomu andizvo vazhinji vacho amoita nopfungwa sei kana even kumaredhiyo chaiko ndakaona nga vanonyanyoridza vanhu vanenge vari muharare kudaika vanhu vari kumaoutskirts what saka makolabho egospel ndaapi because ndaona pana Prince chete then mamwe isaya wakomana wedhanzo vanatoki atera Africa ndewe amerinodzi chiafro something andika then ana Trevor Dean panenge Urban Grove koma makolabho egospel hapana mukuda kutirongera were this year kana kuti pana aripo watisina kutaura for this year hatina tiri kumbozama kupusha yatakaita naPrince Chigwida inonzi musamutore nayo hayi usaite iyoyo yes one chete ndoda kuti gospel but are you open for business zvelevel rekuti pakayomwe machiti ano musikana unogona nda kuficha neyo unokwanisa kuficha naye yes I'm open for business alright ku any album any singles any EP ezvamukurongo zvamuda kuburitsa okay tiri kuronga kuita rimwe album next year alright then this year tine song yatiri futi kubuditsa alright inonzi Jerusalem yes featuring ayotais aiwa isi featuring alright but sa music yenyu inowanika papi kana pachinge paina wada kuzoitsvaga music wamboyatsoinzwe wakakula down okay music yangu munoiwana paYouTube Spotify but ndachitsvaga song yako naTalk Vibes ndakuiona painternet iro but haimboinzwa kudara yeah okay so 2019 I was signed nerimwe record label inonzi chii inonzi Verenga Empire I think Verenga Empire ndoiziva ndikushawa ndizoshuwa I still remember mbashanda funa King Shad ndizvo so tanga tine contract yedu 3 years ndopanga pane masongs angu saka I think vakadeletawo account yavo ndopanga pane masongs asa vachaite zvemusic ndofunga kudaro ano unofana kuziva because pane paunga wakainvesta simba rako and everything so unofana uchinyatsoziva kuti chii chakaitika kuverenga Empire yakavhara ikauda inovhara yakavhara izvo aichitorekodha yakabroka handizozivi inoonaka yabroka because yaibvisa maartist kunongo achienda ikoko but haidi kuti inongwana studio yanga yakanaka singaiti kwakanaka kuverenga angovhara zvavo but studio chiriko haidi kuti boys rinonanga rine mari chaizvo saka azvo money is not everything it's not everything okay zvinodiwa muindustry nyangwe imakwana mari panodiwa chipo pakawana chipo nemari pakudiwa futi good management kuzviva kuti zvacho munozvimanaja sei munozvita sei munozvita sei ndo pane point yangu saka mukufunga kuzororwa maite sei are you in any relationship andisi you're single and searching I'm not searching I'm single how old are you I'm 25 25 yes waufana tsvaga one kwete kutsvakwa ne1 here
kuzotsvaka kuzoiti tichamirira kutsvaka kana nguva yaMwari yakwana. Mamirira kutsvakwa asi zvamusotsvakwe maybe ndi mukuema high Aiming high zvinogona kudaro. ndakaona makaita collab namukoma Prince was single futi ndamusingaziva hatina mumbotaura kusvika ikoko. ndakaita nawo interview vakanditi havasati varoora saka munoona ngo mai nababa charamba bese muchingoimba zviriko unoziva asavaiti aistaipe yako DJ Sparks. kana Prince type yako chaura pasi aistaipe yako type ndo yakaita sei ndo aiming high akaema muchamboreva iye ona wasingamboema haya bari chizongoda kuti no Prince aistaipe yako ndo yatova aiming high acho takamira unobvaona Mwari kana Mwari vazotipa chadzoka tokudza kuti tava nawo next time zvatotatoisa cheya baba kaita ndekekutika not anytime soon but next time trakubvisa apo toisa cheya baba apo muchifamba nayo nababa like zvandiona zvine zvinoitwa naDorcas Moyo anenge chimudhara socheketa chijaini chechingori everywhere saka I wish you the best my sister and Mwari ngakuitire zvakanaka murambe muchingoita semuchingorova maworks saka pane nhamba here dzekuti kana dzemanagement dzekuti kana pachinge paina uda kuzoimba newe I know kuti unogona kuimba zvekutodaro ingori time nemukana chete kungesati yanyatso kuti usvike pauda kusvika pane nhamba here dzemanagement abozi mageti wese wakapa nhamba dzako inoswera ichiringa asi kana uri comfortable zvako nekuti kana pachinge paina vanonga chida music vada kuita any business newe vanokubata sei? Okay, vanondibata pa 0772 770 258 enhamba dzanezi management because unoziva kuti tichibudisa interview fona yako unogona kuira saka naidziri dzako saka dzidza manager guys strictly business andika nyange zvekande dzake mwana haasi kuda zvemujolo izvezvizvo because I'm sure nemanakira akaita ka dai achida zvemujolo ka dai ainawo kuzvishawaniko kunowanika chiko kuzvishawani gold ndikwechiko ndiko gold dai ene chigold mafia chake chananga inacho ikoko but haasi kuita izvozvo chimidzi chari kuyanoda izvizvi maworks saka panhamba dzapapiwa idzo guys strictly business kauchingochiza kuti unechekuita nebusiness muona kwaconducta management yavo then moita business nawo makolabo mavideos saka mavisuals mukuita sei pane mavideo here amukutongerawo kuti anchicheka channel yako ndaona pane one video featuring yako naPrince Chigwida mavideos change tichishanda neanonzi Hastings ndiye akaita video redu naPrince Chigwida ndiyo muno muHarare yes saka muchange muchiuya henyu kuno kuHarare ndichange ndichiuya unofana kutama nyaya yekutama iri very serious because kunokuona zvinoitika chandakaona kuno kuHarare ame toita nge toda vanhu kuti vauye kuno kuSterek but ndakaona nge kana kuno kune zvinhu zvakawanda ndokune madirectors akawanda anoshuta mavideos ndokune maproducers mazhinji ari popular hongo wataura vese vanongonanga vachigona pamaproducers vakashanda nawo but you find kuti patop 10 yavanhu vanopisa yachaivo musi papo munomu avapo amene kana varipo ndisingavazivi ndichingozva masongs avo but when it comes to nyaya dzekuproducer munomu ndomuna nauskidi ana makumbe vavava ana nikowewewe ana maceleba beats sa munofana mboti muchimbotafuta maprojects nevanhu vavo because anongane vamwe malinks zvemuzimbabwe ndezvekuti sangu aripo aneta unopa ane malinks sangu unopa ane malinks saka unambotrera futi kange one sati tavhara zvedu kanamba kanamba manamba taurwa 4 saka taurwa 1 handini timbotrere kange murume anonzi Jesu musamutore nhando yoyoyo murume anonzi Jesu rume anonzi Jesu ichi ndo changu naPrince Chigwida ichi pano unombonochitsvakawo
Tangotiwa pashomo. chikuperforma very well guys. Thank you. I think munofana kunotsvaga this collabo iri kutaurwa naGracious. It's a big tune, trust me. Takuta zvema-big tune zvamanje manje right now. Munofana kutsvaga Prince Chigwida featuring Jim. Gracious Stole mobva mambonzwa maworks ake ende pachannel paGracious pane maworks aripo ialbum EP ndaona. Yes, it's an album. It's an album. Rabuda rini? Zvakabuda last month. Yes. Saka kune brand new. Tanongotaura nyaya ita pa 19 minutes fana kutanga kutaura nezve-new album. Guys, kune new album ririko. Ini hangu ndikuti chenambofila mangu maworks aripo and everything's on point. Quality na producers akarowa acho. Wasangana order na DJ Sparks big up. Sound zviripo. Tinongoda more videos. Please because tinoenjoy kuona. Ngatichadzoka kuharara. Muita mamwe videos. Nyangwe kushawani muona ngodaidza producer anowhere. Director mudaidza kuti achachimboya kuno kuti nedzimwe nzvimbo dzakatonaka. Takuta nyaya dzemavideos I think nzvimbo dzakaita sana na Shawani dzimwe outskirts dzichine dzimwe nzvimbo dzakatonaka dzakatomboyanyoshanda. Dzekuti mungona kungodaidza director uya then otokushuta mavideos aripo because kune nzvimbo dzadzanyanyo kubuda pamavideo. Exactly. Yeah. Then muno mtoto zvati ndikuona forth na paina Gracious. Anyway, muchine zvimwe zvamuda kudzere vanhu satavhara. Handida kungotenda vanhu. Paproject yandakaita naPrince Chigwida ndiri kuona rutsigiro rwevanhu. Tasitotozvitarisira. Alright. Asi maybe nenyaya ndashandawo naPrince mafanzi akewo anoitawo chipini. I'm super excited. Maona ruoko rwaMwari. Handikuona ruoko rwaMwari. Ndikuona ruoko rwaMwari. Yes. Bochoti kana chimba gospel unofana kuti chiwanza tu. Mwari vari kubata. Zvikuti kana Mwari tikuzviona boss mafilms acho. Nofana Mwari vari kutiitira zvakanaka chichi something like that. Yeah. All right. Thank you very much my sister for coming. Mwari vakuitira zvakanaka and I wish you the best because I believe kuti auja bless no man can curse. I believe kuti chipo chaMwari hachina munhu anokwanisa kuchimisa. Rambai makangoshinga, it's just a matter of time. Okay. Ende wakaramba wakapusha mapusha auri kuita iwayo. Trust me. Chingosvipa 2 years. Thank you. 2 years from now unenge wa big kudaika zvauri kufunga kana zvaunomboimagina mupfungwa dzako. Saka mune Zimbabwe, thank you very much for supporting, thank you very much for watching. Don't forget to subscribe, like and share. Endai page raGracious Stole. Please kana panenge paina vanhu kuona pana vanofarira gospel music, vanofarira good music, ende page raGracious Stole. Ndo zvese zviri kuona na Facebook kuna nayo anti kwangonzi Gracious Stole. Right. Ku Facebook munoona search after Gracious Stole. TikTok muriko? Gracious Stole. Instagram. Twitter. Twitter huko. Ndiripo. Twitter. Yes. All right. Vanhu vazhinji havanzofarire Twitter. But I'm happy kuti my sister ari kwekoko. So guys, endai muita se munosupporta. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like and share.